Senda ndi chokwadi. Ke ba yesone mo. Ngani ka resone mo. Mwarari basiro. Mwarani basiro. Sebu msana. Doji Bondora jeje. Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifambira. Doji Bondora jeje. Yo pamsoro imam. Serangu ndo simbara yamsaka. Ndinati eto wangu hao. Wakatuma Facebook. Wakatuma Facebook. Yemba mababa wangu inini. Ne Facebook imba medu isusu. Kutendai kugomono tsvaga mushonga. Unozi kumuru. Mono tsvaga mushonga unozi moyo watunzvi. Moyo watunzvi. Moyo watunzvi. Sho wakaenda mukoma wangu na baba wangu. Waenda ugomo. Manheru. Wakabva wati mangwana tumukira kuenda ugomo tati mwana tete kunotsvaga mushonga. Wabva wati muri kuenda ugomo asi dai mataura nguva iripo. Takwanisa kubika chikafu, mukadzi wangu abika chikafu chakawanda. Kazi aiwa ndi mukoma regai ndibike. Wabva wabika. Mangwana makuseni mukoma wakamuka akati shamari ndikumbirawo mapusha ako. Ndiye ndakarara kuma4. Ndikati mapusha ari padhotora henyu. Apa bamukuru acho wangu ati kutaura kuna mukoma wangu ndikumbirawo hembe ndinayo inyowani kundiende kugoma naye haitiba. Ndipo yako. Obva apiwa na mukoma hembe yayo. Obva wasiya yawo. Obva waenda ugomo kuya. Waenda ugomo takabva tarara. Hawana kudzoka. Mangwana acho tikabva tafunga tikati sezvo bamukuru vagara kusagambe. Pamwe wazoti tanonoka kuwepi kuya kuzinde getendeipi kusagambe toorare. Takamirira tete apa panogara tofunga kilomita nesu. Tete wakazosvika zuva so. Tete wabva tikati anga zuva rechi2. Tete vanhu havana kudzoka, zavanana kudzoka tikati kazi kana vanhu vasina kudzoka mei timbodini. Baba bhata ndifonere hanzvadzi yangu iri kuHarare. Ebva mufona kazi aiwazvo kana vanhu vakaenda vasina kudzoka endei kumapurisa. Tobva tasumuka ini natete ava. Tobva taenda kumapurisa. Tasvika kumapurisa takatsanangura nyaya yedu. Mapurisa akati nyaya yenyu taizwa. Nyaya yenyu iyi tinokwanisa kuzokubatsira after 7 days. Takabva tadzokera kumba tiri wairi natete ava. Tabva taenda kumba 7 days vadzakwana. Takabva tadzokera inini nehanzvadzi yangu nababa wangu. Tadzokera kumapurisa kuya. Tikati tauyawo tine nyaya yedu yakadini yavanhu vakaenda kugomo vasina kudzoka. Nyaya yakatariswa parura pese wakaishaya. Kazi nyaya yenyu panapa hapana. Tikati aiwa ndakauya natete tikatsanangura soso kazi aiwa nyaya yenyu panapa hapana. Chitotangidzai kuripota nyaya yenyu. Tobva tatangidza kuripota nyaya yedu inini ndani nehanzvadzi yangu nababa wangu. Tobva taripota nyaya yedu. Tobva tazi adzokere henyu. Ndobva ndadzokera mataura tete ndikati tete kumapurisa kwataenda nyaya haina kudini hainaonekwa natete alright. Tabva tagara. After 3 days, polisi vakandifonera. Kazi uya nemapikicha yakomana wakatsakatika. Ndakaenda papolisi nemapikicha yanga ari mufoni. Kazi aiwa totora ari mapikicha. Bandaenda kuona bandasvika bandadini. Bandatora mapikicha bandagezesa bandaya nawo. Polisi kandibvunza kuti wakomana wanoita nezve. Ndikati wakomana icho ndakudini kumwa. Kazi waiti zvemahurere kana kudini. Ndikati hatichaziba. Sevanhu vakaenda kune chinopaki unosungisa pamwe wakagononga wakabatwa nechinopaki wabva wasungwa wabva wadini voendeswa kune chinopaki. Kazi alright. Ndobva tadzokera. Hanzvadzi yangu Harare bva yatanga kufonera nechinopaki kunyanga yabva yafona kwese. Wazi tinobvira tabata vanhu vakadaro. Ora tabva tagara papaita week papaita 2 weeks. Tete avo vakauya neumwe n'anga yekumara inozi Manyabezi. Manyabezi akauya akazi tira utende ugomo. Nditsvagire bute. Tabva tatsvaga bute. Tabva tatsvaga foya mbanje. Obva waenda tete ava namukoma nevamwe wakaenda nawo kugomo. Tete wabva wasvika kuti Manyabezi abva ati aiwa vanhu havariko. Vanhu vakatova nenjuzi asi vanhu varutiza vanouya. Tabva tadzokera kumba tabva tagara.
Vapaita mwezi tete wabva vatora ng'anga yakabva kuBulawayo. Ng'anga yobva yauya. Kazi neng'anga yabva yauya bvasvika pamba. Katsvagai masupa tabva tatsvaga masupa. Katsvagai hangaiwa chena tabva tatsvaga hangaiwa chena. Tabva tatora hangaiwa ziya tobva taya nadzo. Ng'anga yeBulawayo yabva yagadzira zvakagadzira. Kazi haiwa musacheba vanhu venyu varipi? Variko. Musavhunduke henyu vanhu variko asi nyaya yekuti vanhu vakatova nezvemvura. Tabva tagara. Vapaita 2 months 3 months. Ha! Tete hapana chauri kutaisa hapana chikutaura. Ha! Tazogara. Tagara tikati tete nyaya yakabva enda kupinda mugore. Tete bapasumuka umwe muzukuru. Ari kupinda. Nyanyirai. Akaenda kwasekuru Tasvo. Ane zvazviri munetso zvemumhuri make. Wakasvika kwaTasvo kazi iwe kuti ndikutsanangurire. Pasina tete wazvitiba. Tuda kirenzi ndenga wepanapa. Muzukuru apa akazwa nyaya. Abva asangana hanzvadzi yangu muHarare mutown. Kazi mai nini? Ndasangana ndakaenda kwandakaendawo. Asi kwakazi kuti watete ndiodikana kwani kwaTasvo. Zveshuwa hanzvadzi yangu akabva yakumba ibva antaurira kuHarare. Kwakakomana murudiwa kupi kwaTasvo. Ndobva ndaenda namukoma wangu inini. Tiri wairi nemuzukuru namukoma wangu wairi. Mwana wekwaba mukuru neni namukoma wangu inini. Tabva taenda kwaTasvo shuwa. Tasvika kwaTasvo kwani Tasvo inini handina chandokutsanangurira iba. Kana uyu munhu akatuma vanhu pasina ba. Ndura munhu yepanapa. Tabva tadzokera. Tabva tati toita sei varume. Tete wakwati ngatifamba ngati inini mari handina ba. Tabva tagadzirisa mari taunganidza mari. Tikati ngatiende totoita vatatuma mukoma. Inde handiri mamutari. Mukoma ende motore tete. Tete muno kusvika mitawo tete tidini? Tiende kwaTasvo. Tiende kuHarare kune munhu ariko. Tete wakasvika pakotora kuti inini nguva next week pane zvandipingisa. Tikati pane zvakupingisa iwanhu vane gore vane musango imi moti pane zvandipingisa vichiri kuita here. Ndakabva ndasumuka zveshuwa musi wacho ndikati ndiri kuuyako. Ndasvika kusvika ndakasvika kuma6 ngati mukoma ngatibire kwatete. Ndakabva ndasvika kwatete kati tete one nguva yareba zvinhu zvane gore izvi. Zvine mukati imi pane zvandipingisa vanhu vatizi kuti vari musango vanhu vari pai. Tadi kuti mangwana tisumuke tiende ngari Saturday. Tete wakati uri handiendi baba ndifonere Gilbert. Fonera baba munini lasibone mbamana tete wamana baba. Abva amfonera. Gilbert akati mimi amumanikidzi munhu ba. Kuti meende kana kung'anga kana kuchiprofita inoita zvemunoita wasiyei. Tikati aiwa zveba munini. Isumba mendu isakashota isusu. Imi makadini makakwana. Apa paita magaka tobva tasiyana. Mukoma mangwana makusena pamukira paenda Harare. Ndikati ndinotera hangu kusera mangwana. Ndakazoona kuma round 22 polisi yandifonere paruda. Kashamari tiri kudawo paruda mangwana na 8. Une mhosva wasungu. Ndikati mangwana ndinenge ndaenda epi kuHarare. Handigari kuno kuba. Kazi mukadzi akafona uyu. Mukadzi bva tokuda kana usingakwanisi kuuya toda kutaridzira rivho yokutsvaga. Ndikati aiwa zvenyaya yacho ndisingazivi kuti ndiyei munonditsanangura kuti nyaya yako yakadai. Kwete mukanditi mangwana munongondida na 8 une mhosva munonditsanangura mhosva yangu. Kaizvo ndatara ndizvozvo. Bapaze gare bafona murume. Bafona murume ndane umwe mfesi wamwe ndani naye kwaJambari. Zaiwe nyaya yako ngatizike paruda tonoona. Ndakasvika zveshuwa paruda tete waripo. Ndasvika muruda ndapinda mupolisi ndabvunza ndikati ndazi ndine mhosva iri panapa. Kazi nepolisi mira timbotarise. Alright tete wangu ari panze wangani iwo nemurume wawo newana wangu ari 4. Ndabva ndasvika zveshuwa kazi tete wakomana wako aimusa violence pamba pangu. Kuti sisungatifambe ndakati ndichazoenda next week. Zveshuwa polisi akatamboedza kundishungurudza kuti aiwe totokuvhurisira dhoketi kuti topinde mukati zvegore. Ndikati aiwazve inini handikwanisi kupinda mukati segore nekuti inini ndirutsvaga hama dzangu dzakandutsvaga baba wangu namukoma wangu. Zveshuwa nyaya yakatoka kazi ngatiende kurumu. Tabva taenda kurumu vakazi nyaya bva pazo yomwe mupurisa. Kazi mimi varume muri kuona nyaya iri kutaura mwana uyu. Nyaya ndeyekuti hamukwanisi kuitonga panapa. Chinokwanisa kuita mwana uyu endai mimi kwaSabhuku kana kwaIshe. Munopiwa mukatoresa mupurisa waSabhuku kana waIshe kana yepanapa. Mufamba naye muchifambira nyaya dzenyu idzi. Kazi ore tabva tabuda mapurisa muyomo. Tabva taenda edu. Ndobva ndaenda kwaSabhuku. Sabhuku wangu waripo. Sabhuku waripo. Ndabva ndaenda kwaSabhuku. Ndasvika ndapa Sabhuku. Sabhuku akati nyaya kana yakadai ndapa tsamba Sabhuku. Sabhuku wabva aendesa tsamba kuna tete awa. Tete wakataura Sabhuku wabva ataura kuti nemupurisa wangu. Tete wakaenda koramba akati mupurisa iye handimudiba. Wamanditaurire iye. Tsvagai umwe.
po vatsvaga umwe tete wakati handimudiva futi. Nyaya ise zveurambodini ngatende kwa mambo. Tabva taenda kwa mambo. Tasvika mambo tapinza nyaya yedu mudare kwa mambo. Atisati tapinza nyaya yedu mudare kwa mambo. Ava tete wapane munhu anga amutaurira kuti imimi tete imimi wechiprofita. Imimi kutsakatika kukaita vanhu ava mune ropa ire makauraya vanhu mukatoropa mukaisa pachikoro. Saka tete wakabva enda bvauripoterani mukomana yakwa mambo. Mukomana aenda kwa mambo tikazi imimi chiendeyo kwa mambo motaurawo nyaya yenyu. Ishe Zindi. Kwa Ishe Zindi. Ise vatenda vatasvika vatadini vatataurawo nyaya yedu kwa Ishe Zindi wewo. Kazi hai imimi tete imimi nyaya yenyu mamfani kumira nechi kuramba kuenda nevakomana ava baba. Endai nevakomana ava kufamba. Tevatazi munhu tiri kupai mupurisa wasabhuku wenyu wemudai wemuvhireji menyu. Mupurisa wasabhuku vatapiwa. Tete wabva tagadzira mari vatavapamba takuisa bhazi tevataenda kuHarare. Takaenda kwaTasvo. Tasvika kwaTasvo takazimira iraini munhu wese. Funga tatiri zvekuma 17-18. Taijamba padhopa paine tsvimbo yenge iripo. Mukati maipiwa mamune mvura yenge irimo nemishonga munhu wese. Haina kusarudzwa kuzi makangozi munhu mirai nemakore enyu. Tabva tamira nemakore enyu zveshuwa. Tabva tapiwa mvura tichibuda panze. Tichibuda panze pakawaridzwa sagi. Kazi munhu wese tambararai makumbo. Takatambarara makumbo. Vapaiswa tsvimbo. Takafana neishei. Yaiswa tsvimbo yakazi taure yenyu nyaya. Takataura nyaya. Tete wabva watanga idaurutsa. Kazi asumukai. Wabva waenda bvawarutsa. Bva wadzoka. Wataurutsa futi. Kaisumukai. Wabva wasumuka tete bva waenda. Kechitatu tete wakasvika pavatarozi. Aiwa. Rutsirai ipapo nevakomana. Sekuru tasvika wanga asipoba. Wanga waripo vakomana wanga aripo. Tete wakati gare wakatanga kubudirwa. Waitaura zita ramukoma wangu Rafu. Akashekwa yeye. Kai ndiri kuona Rafu. Chitete kazi Rafu. Ndibatsire vakomana ndiri kutsikwa. Dai sekuru waripo. Wakwanisa kundipa mushonga yekununda ndikwanisa kudini? Kuregerezvo ndiri kuita izvi. Kazi nevakomana wangu waripo sekuru hapanaba. Imimi hatina zvekudini zvekuita iba taurai nyaya yenyu zvairi. Tete wakati nechandikwanisa ba ndiri kutsikwa. Asi ndiri kuona Rafu ndiri kuuraiwa. Baba ndouraiwa baba ndokuti mukoma wangu anatarani bamukuru. Tobva tagara pabuda umwe muzukuru wanzvadzi yangu yekwabamukuru iyeye mwana wake wauzhu ari uzhu mwana wake akagara pasaki pakabva atanga kubudirwa. Akati iwe vanzi ndikirenzi izvo. Iwe kirenzi iwe ungandiurai nini? Akubuda abamukuru uya manje. Baba wangu ungandiurai iwewe. Kundiuraya kunyepedzera kundida inini. Pakamuka hondo ipapo. Ndakapinda bhizi yekumubata achida kubata tetawo. Kuti nhasi ndobva ndakuuraya. Wakandiuraya akatora ropa rangu kaisa pachikoro. Waizviitirei? Joshua tetawo atakanetsana ukazana teta warume nyaya mutara Joshua iriko. Nyaya yataurwa iyeyo takamukazina teta metimirire mangwana. Timirire sekuru tasva ari kuya mangwana. Mwana we aibuda wakazi mwana kuti afambe mutaone zvaita azviiti banga asari. Joshua wakasara tetawa nemwana wawo nemwana we wangu afu. Wasara tetawa mangwana makuseni. Sekutaswa wakasvika. Sekutaswa wasvika, teta wakaenda padare. Wakabvunza sekuru taswa. Muzukuru, panapa ina ndidi kuti ndinokumanikidza kana ndokutarira zvemanyepo kana chi. Maererano neushaya kwako unozviziva here? Unorowa here muzukuru kana usingaroi unosumudza maoko kudai. Teta wakatadza kusumudza maoko kazi inini Taswa inini ndotaura sekuseka asi ndine utsinye. Ndogona kutokuuraya. Une polisi here wakajoina. Teta wakataura kuti polisi ndinayo kazi. Uyu wewe da kuti utaure chokwadi chako. Chisingabvutse ukama. Teta wakataura kuti inini uroyi ndinawo. Uroyi unawo. Ko vakomana vari kupi? Teta wakataura kuti vakomana ava ndakatuma Boswell naRutendo Madzitire naRafu Bhora. Wakavatuma wakaita sei? Kazi wakaenda wakauraya. Wakauraya vakomana ava. Wakauraya vakomana wakavapa mari. Kazi ndakavapa $100. $100 yawakapa yanga yakabata nakatanga yakachinjika. Kazi yanga yakachinjika. Kwaina sekuru Rafu Bhora ari kupi? Tikati Rafu Bhora ari kujera akabatwa nenyaya dzeNational Park. Boswell mugayo uyo kufa kwake kura futi nemabhinya. Iye kuuraya mukoma wangu nababa wangu iye. Pasara Rutendo Madzitire. Kwaina sekuru azvinesi sadza kuenda kuma7 dzemanheru. Sekuru akati GD6 irapa. Izvozvi iwewe kutaura inini nasabhuku. Sumukai muende kwa Hondi. Munotora Tendo Madzitire muenayo panapa. Tikati sekuru
Rutendo mazete ngasvika ariko here kwazi ndatiendai munotora tende munoya naye pano. Takasimuka zveshuwa takasvika kusindi takasvika kuma1 o'clock nokomana tatina wangu ari 3+2 tasvika muzindi wakomana akati aiwa hatikwanisi kuti tiende nguva ino tingaenda pamba pemunhu imhosva hapana pekurara here nasabu tikati aiwa dai mataura tiri muona ndomunooneka mabhuking sabu wakati aiwa ndine hama yangu iripo handei pamaivhuso tabatasvika pamaivhuso peya tabva tanoka kuma1 o'clock uya tasvika tanoka pamaivhuso wamuka kazi ndauyawo ndine hama dzangu dzida kuti kumbira pekurara kazi zveshe pekurara hapadini haisi problem ba ngawapinda wabva tawaridzirwa mumba wabva warara tikati isusu nemukomana umwe 2 hour driver neumwe anga ari kumberi wabva warara mumba isusu nemukomana nasabu kubva taraidu mumota takamuka kuma4 tabva tamutsawa komana tikati komana ngatiende muntu osvika kusina bawa kazi wakomana musama hanyanyiba munhu ariko tabva tagara paipo kuma5 komana wabva wamuka kazi ngatiende tabva tapinda muri kubva uzindi takasvika pana rutendo svika pana tendo mushona watendo wababa wacho uri pazasi wemwana uri pamusoro tasvika pamusoro tasvika tanoka ndobva ndaona wakomana wechikoro wangu varipo ndikati baba waripo ere kazi baba waripo ndibva ndatokwenya sabhu ndikati arimo baba uyu muzukuru wangu rutendo iyeye futi mwana watete tabva tapinda paya kazi baba wari kuuya wabva wadaidzwa muhausi wabva wabuda vayabva tamusa ndikati shamwari nyaya iri pana patata tatungwa nemavhiji kwaisvika kunoko asi kuendisvika kuno kusekuru oraite gendigezi vatobata bhaketi rakabva atobuda kogeza vapedza vadzikura za sekuru kugeza ndikapedza nguva ndigete takadaro vapfeka vachinja tabva tadzika mota yanga yasara parodhi padhasi pangozi payoshadhai mota ndipo yanga yasara ipapo saka nemukomana 132 nasabhu kuita ichi3 tabva tasvika payapo tabva tati kwaina mhaya yacho atiri pamba tida kuendawo nyaya yakati nakomana akazi mavhiji ari kumba kwake ndokutira kwakaita rutendo rutendo vati zvishokana pana mavhiji pamiri apa tingoenda tindabva tasvika pamota kazi nakomana imimi mwamuzina mudhara hamukwanisi kupinda mota umbomu mota yatokwana vanhu rutendo yanga apinda madhobha avharwa vatasumudza mota tabva taya kuharare tabva tasvika kumebhurini kwasekuru tasvo tasvika narutendo uyawo tendo bva asvika tendo akati indaurepa ndikati ini chama asita kudaidzaba munhu akudaidza ntende mavhiji ndiyataura kuti rutendo tumuda chi panapa tendo bva auya tendo bva aita zvaaita tendo bva asvika pauti sekuru zveshuwa ndakauraya vanhu asi inini kuuraya kwandakaenda ndakasvika vanhu vaurayiwa kwaina sikurayiwazve iwe kuti ndakasvika vanhu vaurayiwa wanga waripa kana ndangosima asi kukumanikidza kana ndakudini kwaina tendo yeshuwa ndaandiripo makaita sei kazi takatora ropa nenzwara idzo takagura asi takacherera pachikoro chatetawo ropa iro nenzwara idzodzo saka irutendo zvinhu zvota uri muchokwadi kazi ndiri muchokwadi sekuru saka unokwanisa kuendawo pangidzere pane wanhu ari papi tione wanhu nasekuru tazva asida kukusungisai dakuti mupangidze panawo ndichengete wanhu vagadzikani kazi atende sekuru ndoda kupangidzai tabva tadzokera kwabva kwazi nasekuru oraiti kwirai mabhazi muende takabva tamukira zveshuwa avo vakarara umebhorini indabva ndarara kumba kuSouth Park ndabva ndamukama kusiyana nabatana nasabhuku tabva tapinda mubhazi bva tadzika ndisu narutendo tasvika kwamambo tavatsanangurira nyaya kwaishe tavatsanangurira nyaya kuti tendo abvuma mhosva yake ndakauraya so rutendo achibvunzwa naishe rutendo ndizvo here tendo achiti hongu zveshuwa takauraya mauraya abva maita sei kwaza ndakauti tabva taisa mumatengi saka matengi munomuziva here ku1 kana tendo ndingokuziva kazi endai tabva tati mupurisa waishe uya uyu kazi komana wangu ari waza komana kazi ane mupurisa ngati mandadi ndiende mupurisa bva ati hamine ndifonere takasvika ndifunga kuma1 mene ndifonere kuisa ndinokwanisa kuona mota inotibatsira here kuisa ndikavafona namba vazari vazaramba kazi ngatifamba varume tiende takasimuka tinini nateta nasabhuku nemwana wake nemupurisa waishe tabva taenda tasvika kuya ku1 kuya tatenderera tabva tati kazi varume tikati iwe shamwari ona iwe pamatengi ndepapi kazi pamatengi somewhere apa makaitira papi dhiri renyu tendo zvesho akatitora nasabhuku nemupurisa waishe kazi vanhu takaurayira panapa maurayira vanhu pana makazowaita sei kazi inyaya yekuti hatakadhakwa seo ndakawatakwa tikaisa mumatengi ngatitsvake tengi ndakatsvaka zveshuwa mupurisa waishe abva ati varume uye kuno tengi riya ndariona takasvika ari mumuti ndobva ndapinda inini patengi riya rara papa nemiti nyakaparange anga aripo anga awanda ndobva ndavhura bva ndapinda mutengi muya umu ndapinda mutengi muya bva ndati varume handina icho ndiri kuona munomu pamwe pane munhu anogona kudzikwa adini amboonewo sabhuku wabva ati buda ndipindewo tengi riya rinenge uri open sabhuku wabva apindawo kazi varume hapana icho ndiri kudini
chandiri kuona apa. Inini mai nehasha ndikati aiona shamwari iwewe watisenzesa. Kwa mambo kwaishe ukawabvunzwa ukati showa nduzi hapo wani. Unosvika unotipangidza pane wanhu chi nose kuti atsvangade mukandona pana anobva masiya madzokera kunesu. Saka iwewe kana wakuti iwewe tatenderera kwese uku. Una nguva zino dzakundoma 7 o'clock. Uruita sei iwewe? Kaza aiwa sekuru ndiregerereiwo mangwana ndingouya. Ndikupangidze pano nyaya yekuti ndakadhakwa. Wamwe wangu urako takaita wanhu awa. Wamwe wangu wanenge wakadini? Wakabva wati patakasiya vanhu mumatingi muya pamwe wagonongo wakashifta wakaendesa futi kumwe wakatora futi mamwe mapatsi aitatatora pamwe wakazovaitorawo rutendo shamwari zvoutare zviuri serious akaza sekuru mupurisa waishe namupurisa bokaza aiwa sekuru musadaroba siyanei nawo nyaya yenyu yadini yanaka tabva tadzokera tikasvika kwaishe ndofunga zvekuma 8 o'clock dzeusiku tasvika tabva tatsanangurira ishe tamutsanangurira nyaya taenda tapangidzwa pakauraya vanhu kuti takaurayira apa tikadai kaina ishe saka iwe rutendo mangwana ukaenda here unopangidza here pane vanhu kwazi hongu shuwa ndinoenda kupangidza pane chi pane vanhu nyaya kunhara kati vasi panapo ndirufungira ndopari pakazoiswa vamwe nevamwe vedu tabva tadzokera tabva tazi kurara zaende henyu mukicheni munorara teta wakumhiri uku inini nasabhuku narutendo yanga tirari kumhiri ishuwa fokoro dzakacharwa narutendo sekuru dabuda unze ndikati aiwa kubuda unze hazvidi papanapa podobuda unze pamba pavanhu kapanapa kaza sekuru dobuda unze ndapreswa ndikati iwe kana buda unze vanamirira kati buda vanampa foni yangu kambudza kadana kati buda ndikati asusasiya tsvimbo yako vabva vana sekuru tasvei zveshuwa akabuda panze abuda panze akabva aenda tumidza bvaadzoka zveshuwa bharara sabhuka bvati sekuru kwatoedza tauro tidini titoone kuti tiende tidzokere futi kugomo kwatova nemukomana uyawo takasvika uta kuma 5 o'clock tenda akaona kuti nyaya yashata regainitisi tendo ma 5 o'clock wakandodzimaidzwa nehope tendo akatovhura dhoo paishe payapo bum embukabva dzatanga kugwauta tobva tamukanasa ndikati shumba rutendo achiri peri kwazi pasina badziwa ndikati saka adini kwazi atobuda tizwe matsimba akutobuda kuseri kwemba kiki tendo yabva atisa tenda atiza vatamutsa ishe tikati ishe mukomana atiza asi chatirifunga tifungoze pamwe amhanya kumba kwauko regaiti dini tiende kumba kwau nasabhuku kumba kwao taiziva sevanhu vanogara muchibhuku rimwe tabva tasumuka nasabhuku ndabva ndafonera muzukuru ndikati homana tatiri kwaishe kunongo tatizwa narutendo uyai pamwe anongononga apinda mumatsoka kana kudidini homana wakauya zveshuwa nasabhuku bva taenda dziwa uko tida kuenda uko kwamadzitiri uko mire timirire wakomana tibata nokomana vatakwira tese vakomana takabva tasangana nawo zveshuwa takasvika vana Bhurusi beach yamba na tremo guru na nguzani mugayu ukanyakunua nyakunua bozi kande hatiponi nyakunua tasangana nawo zveshuwa vatakwira paya tabva tasvika tikati gogoi tabva tasvika kata mwana wenyu tati naye nawe zuro nedzwani yekuti atitiza matsva akati mamama mukotora mwana wangu kuti ibhinya inini meomuisa mishonga uku makamuisa mishonga yenyu matoma mama mushauda iso kwa imitetere nyete atatsanangura kazi hakuna vakapopota vakamiramba zveshuwa tete wawo wamira mumba murume wacho akati gare tagara akati geta wenga wabve pana bakabva mhanya kuhouse tatina sabhuku nawakomandana wangu aringa 4 wabva watora uta nemusewe takabvapo pamba parutendo payatakumhanya sabhuku atongomana pamba pemunhu panapa tingozodini tingovhura hombe tivhara dini ngatitize tabva tatiza zveshuwa tabva tadzokera kwamambo tabva tasvika kwamambo vatatsanangura kati tatingirwa neuta uku vati mambo alright tikati sisi achadini sekuti tacho angati hakuna munhu angoenda umbaba munhu wese kana maenda kwamambo nomumaraini muramba uri kwamambo imodzokera futi ipi kuharare kwaishe tasvika kwaishe kuya tabva tati ona tete hapana munhu ari kuenda ibiwa kumba nemwana wawo tabva tadzokera ndisu tabva takwira haona tasvika muhonda tabva tabata bhazi ra3 tabva tasvika kuharare ndofanira kusvika muma11 ati anga tirare mubhazi tarara mubhazi mangwana makuseni tabva tamuka ndisu kwatasvo tasvika kwatasvo tabva tamutsanangurira akati sekuru tauya asi bhinya rimwe iri rakadini rakatiza kazi aratiza tikati kazi kana ratiza nyenye yakadini yakanaka imimi chidini ndasirira pamashure bichana tetawa pakureva kwakaita vanhu vachitaura vari bvunza sekuru tasvo akataura kuti sisu tiri 3 kuna Gilbert Nyamutsaka
last bonemba mana baba wangu inini na ndikirenzi ndanzikina anzikina ndiye ndi naye pakuraya kwatakaita vanhu ndoenda kapachi vamwe wangu enda kashiyana nawo zvinhu izvi nditete warutaura asi nini ropa rangu ndakachera pachikoro kana siku tacho unopaziya here pachikoro pacho apo riri ropa totore kazi sekuru nyaya yekuti kwakunaya kogononga pakakukuruhwa asi pachimana pacho ndingopaziwa pandakachera ropa nditete warutaura kazi alright tabva tadzokera kana sekuru taswa nyaya kana idai imimi chinyorai zvamunodini zvamuda kunyora mobva masiyenyu samba modini moenda tabva tanyora zvatadonyora kuti wakauraya wakadini tanyora isana utendo natete watabva tasiya ndana mukoma vatasiya tsamba yabva taenda tabva tadzokera kumba tete wabva wasumuka wabva waenda kwaDC wabva wanoripota nyaya kuripotera isusu wakatanga kwaruda ruda vhayazi ngaende kwaDC kukoti enda kukoti isatirongani 17 16 wemumhuri tobva tazoya mumaraini waingotaura nyaya nekuona pasocial media sekuti tasvabudisa mangwari umangane 12 14 vataripotora tese kwaDC tobva taenda kwaDC tikasvika kwaDC tete wabva wazi imimi kwaDC tete imimi nyenyu iyi hakuna kwatiitongiba endai kwamambo Mutasa ndiyangopedza nyaya yenyu kwaDC tete wakati asina kwaMutasa banduda kwani wakaenda kuda protection order da protection order yekuti vanhu vanyaya warutaura yekuti ndakaura vanhu hatichadi kuizwaba kazi imimi chiende kwaini ndida kuripota kwani kwazi kwasani kwasaunyama kazi aiwa na Major Street endei kwani kwaMutasa ndianonopedza nyaya yenyu ishi ndosaka takaenda yedu bvataripota kunoku ende tete watiri kumusha wautaura kuti zvaitaura vari kwaTaso munhu wemaraini akandotaura eni munhu ari kuenda kumapurisa waitaura kuti munhu uyu anotopomerezwa ndisina asi kwaTaso wakataura vega pachokwadi tete avo zvekurana kutuma ndakatuma chokwadi asaenda kuraya kutuma ndakatuma shuwa ndakatuma kugomusedze kunyangani sedze ku5 kuya kuyo ndovhozoenda ngeku asaenda kuraya basi ndakatuma nandisopota ndiwamwe ndikopota kwekurisedze kumba uku ningorapa makarejiswa nezinata alright asi mubvunzo wangu hamuna kupindura ndati akakupai mvumo yekutora mushonga mugomo rinoera ndiani because Nyangani Mountain igomo raMutasa handire saka imi maipinda imo musina mvumo sei ende mamuri kutuma vanhu imomomo kuti vanodii muti wacho ndikutaura kamuti wamuri kutuma iwo sei musina kuenda mega ndati sei musina kuenda mega unoti kure asi muchimuziva mushonga wacho pauri unoita kure sei gozi kana kutotuma munhu muri pamuruziva hamutumi vanhu pamusuruziva saka vanhu vamwe muri kutuma wakasongopaenda mukoma wangu kuziva ndiko akakurira asi imimi kaseng'anga ndakati mamuda mushonga kuti murape mushonga mamuda wanga urape ngorapa vanhu vangoba mbavha kuti vana vasabeba ndongorapa unorapa mbavha kuti vana vasikayo vana kuti vana varegere kuba mushonga ngowekubata mbavha dzaba vanhu vese vari pana muti vakapiwa mushonga kuti vasabera uripo akamupiwa mushonga akabikwa mushonga kuti asabeba napa mushonga ngowekubata munhu aba yekona kunyepera vanhu kupitura mari dzavanhu muchinyepera kuti azikupa mushonga kuti usazobe anenge ada ubei ende unonge wamuziva sei kuti chazoba
enda munhu anoyatora mushonga kwamuri achiti ndoti wana wangu wasazobe iye yacho imbavha bozi mbavha ndiyo inoziva kuti iyo wana wachaita nhodzera saka ndikari ndaipakisa ndapakisa wana poriji nemushonga kuti vasaite nhodzera dzababa handizveri munorapa shai renyu ngerenjuzo here ngerei kuita zvekurota munoita zvekurota saka nhasi marote handinoti mazuva atsevaiya aiwa ichi chinhu chakakura seinge ichi chakunenedzerwa maifanira kutochirota nhasi kuti munonosangana neiko handinoti pese pese aiwa saka mukatadza kurota nyaya yakadaiso munozorotei mutadza kurota nyaya ida kuendesa ujeni ndandoziva kuti nyaya yacho yei nhasi kune nyaya ndichikanga asika maifanira kunga mabhiwa muhope kuti nyaya yakunosangana nayo yakakora zvakadini chienda wotore mutunzi wamutaurawo ezvo endai motorei mukamushonga kamutaura kabaifana kuya muri kutsenga kuti nyaya takatoenda nhasi ndikadafu nditsanangura matsananguriramo inini zvimwe zvese handichadi kuzvizwa nyaya iripo chekutanga ndekubvunzwa kuti wakatuma vanhu ndimi ende mabvumwa ndimi akatuma vanhu ende vanhu havasi kuwanikwa mobva maenda kwamakaenda bva madii bva mabatwa kwatakaenda ndakabva ndasvika shuwa aiva andibvunza kuti iwe ndakauti kwakataka kuya mukomana uyu mukomana uyu kwaitotenda yako mutora kwauya kuharare ndasvika ikweyo wakasvika bva wanoti vanhu vakwamutarenga uyo waungana apa vatangana vatandaungana tese zvitakaita vakwavhindowe nyoma kuno kutsamba yaishenyu iripi mutasa kwainga watina kutora kwaioraita wakati vanhu gomo ndiwani ndikati ndini kwaiwo ateuti kamgosvika ndati ungandikasviki vasingodini ndikota mushonga kwaimeso waikunoku aibva atitora tese vatanda seri kwenyu seri kwoumba tasvika ikweyo kwaimirirani apo takamirirani tese panapa ndekoti zvatakadaiswa tapinda mbamuya manje mbamuya taikwete paisa makogotsiso ndesa makogotsi vaibva vatora kapu takazara ngemushonga kwaimwa vandamwa ndapedza ndagara pasi pazve vanabva ndimbuti ta kuzvimba ndike ndimbokuzvimba zvoku vandapa usvipa woda urusa manje vandasimudza boko kudai kwaiu ndikaenda urusa ndaenda korusa kechipiri ndaurutsa ndarusa wese ndapedza pera ndarutsenyi nyongo kechitatu kwairutsirapa ndarutsa mvura nenyu ndondobudisa siriri vasimba apa pane mazita akabuda ekuti vanhu vamakatuma ini kunouraya vanhu ava matindigivhi nani Rutendo Maziti yes Bhozo inomugai naravugora pakazobuda futi Rutendo Maziti akazobuditsa atiponi nyakunhuwa vechifu saka uyu Rutendo ari tendo akabhatisa kubva mutira asi kuoneka apa asi mazwire tiri kuita ari uza ariko kumba kwawo ava nyaya kuti sekugara kuharare pani kundozwa kuvanhu vari kutaura kuti aringe ariko sabhuku aripo kana kwataswe sabhuku kuti hatina anongonotsanangurawo zvakataurwa kwataswe chikoro ngechemwana mwana wangu handishangumba zvada nditakanisa taure makasimba mambo akasimba Rutendori Rutendo anogara mubhuku rekwamarimbita takangowakidzana ndiri kunzwa nevanhu nezuro chaenda itonzwa kuti Rutendo aripo imimi semunhu akaenda kwaTasu akaenda kupi kwese muchifamba netimu iri handidya ini minzoti imimi ndimi ziso revanhu ava kupi kumusha
kuti kana masvika uko mukaona Rutendo ndimi munhu muri padhuze mudaidza mapurisa kuti Rutendo asungwe. Ichokwadi. Saka kamuri ndingozwa kuti Rutendo ariko but hamuna zvamuri kuita. Ndakatozvinzwa nezuro manheru mambo wangu tiri pa. Saka kana makazwa nezuro manheru chiendai motsva Rutendo mubatei mangwana. Kazwa kuti Sabhuku mangwana mabata Rutendo. Ndinotenda mambo. Ende kwamakaenda kumatengi makazomudzoka futi kwe. Kumatengi hatisati tadzoka. Rutendo akanga atiza aine nzvimbo yanga ati promisa kuti ndiri kungofungidzira kuti pamwe shamwari dzangu dzakazoya dzikachinja vanhu kuenda kurwizi uku. Saka mangwana tinotangira kurwizi. Shamwari dzacho dzakafa dzese. Akafa ndi Bhozero Mukai. Kowa moswe. Umwe wacho ari kujeri nenyemba. Ari mujeri atoreti anoenda kubvunzwa mujeri. Ari mujeri anobuda mujeri under escort oenda panzvimbo. Unopangidza panzvimbo kana ari kapenya. Saka mujeri atoreti ndiye achatoya ndiye munhu anofanira kunge achiita bhodza akachengetedzeka. Anobva kwachiuya kwachidzoka naye. Tinotenda mambo. Asi chiripo ndechekuti mapurisa akwanisi kuya nemunhu kana dhoketi isina kuvhura. Vakavhurisa here dhoketi munhu ari kushaikwa ini. Pane suspicion kuti munhu akaona wande munhu. Nyaya yakaenda kumapurisa asi mapurisa akataura kuti isusu nyaya yenyu iyi hatikwanisi kuitongaba. Haisina kutonga. Mapurisa ada kuinvestigate. Andrew, asi kuti paite investigation panofanira kutanga kuvhurisa dhoketi. Dhoketi ndo rinokupai mvumo yekutora munhu ari kujere kuti auye uku arakidze. Kana pasina dhoketi hamukwanisi kumuburitsa bauko. Hakuna nyaya. Saka kodi kumapurisa hakuna nyaya. Hakuna nyaya karipo. Hakuna. Mapurisa takaripo. Dhoketi namba yako ichi. CR namba ichi. Patakaripota kumapurisa takaripota kesi tiri pamwe natete avo. Asi neuzobudisa taenda kwatasvo takazoona tete avo tisi pamweba. CR namba makanoripota paruda. Ichi because we want to use that CR number kuti mukomana ari kujere auye uku arakidze. Chienda paruda hamuna. Hatina. Aiwa. Iri musono yakagorere nemwedzi wamakaenda sei makaripota nyaya. Kana mutsina munobvumidzwa kuti muivhure futi. Ndoke tinokurwa. Vanhu. Saka pana zvonesa. Then imwe nyaya ika. Ndazwa kwamakaenda mukadai. Asi tandoziva mazita evanhu haangobudi maharaba. Kungotanga kuti from nowhere kuti chakauraya ndiri nhingi. Waiwa niwo hawo chete. Pasina kutaura mamwe mazita evamwe vanhu. Kuti zviite zvinake kai. Makaenda kwatasvo vanhu handiti. Endai futi pamwe. Vasirira bichana pakangana kukangana kwaita. Chatringa saka. Vasirira ine nayo yanga yasinonya sonje kangu babati. Tete wakaenda wega. Ambosanjira ngari kuko paonde. Iye akaenda ega ndizoti wakaenda sei. Ukaenda kuzvitokotora kuna sambosanjira kuti kusi. Ini ndudzi ndakauraya mhanzvadzi yangu nemwana wehanzvadzi yangu. Chikusisa sina kuenda. Ndimanda. Ndanda pakangano. Akakumbira. Akati chii. Uindonyesa zoti. Ngosanjera akati inini shamwari kuyo kwaita panapa. Uda kuedza garwe here kunyika gumbo rako mvura megarwe rinokubata. Hausiri wakatuma vanhu ukazi handini zveshuwa sekuru. Kazi wakatuma vanhu wakaita sei kazi wakasadzoka ba. Kazi iwewe ukatuma mwana kumagorosa kumutuma atenda kumashopu akasadzoka ba. Ngozi asakariswa ndiani? Kwangu ndini sekuru. Kazi ana sekuru ni handifambi ndegaba. Pane umwe anga aripo anozi Bitombo. Vasumuka. Akati tete wandofunga kwamuri ndachinhamba ndofunga 21. Ndiri kutaura tete mimi kuti vanhu ava makatuma makauraya. Ropa racho mukachira pachikoro. Watete wakasumudza maoko kwaMukosanjira. Kuti ndizvoba kana Mukosanjira aiwa musashoreba. Ndakasenza nevanhu vakawanda, ndakasenza nemabarwe, ndikasenza newapi vamwe vakatura. Uyu mwana musamushoreba noti munoswera naye. Tete imi mamuiti 3 months ba. Nyanyu yenga yabuda pachena. Kana ndida ndiupangidzei pane mapfupa enyu. Mungoya nehama dzenyu dziripi? Tete wakatori kwaenda uya ndega. Kazi handitauri nyaya pasina hama dzenyu ba. Imimi sei muri ambofamba nehama dzenyu?
kaza sekuru handisura baba asi chakaitwa ngechekuti wakomana wako yamanheru wayamanheru obva wanitora kuti ngatende asi atenda mana takati ngatimukire mangwana amsoroni inini kwamkosa ngadi kwameka mkosanjira wako ani kwatangwena yana kune mkoma manje baba ndi mkoma kuti musanaza murikati mkoma kwa iwe kaza sema kusenja kuti pani patangwe na pambere apo kamba ima kusendiseni mangwani tendo sanango ronya yedu yano wakasakatika kwani mkoma yawoni mauseni banda enda kona mkoma wati nani samani ari sekuru euru sekuru koma ndikwende ipi kapedza sendikwedza sekuru data virata dini tenda kwa sekuru mkosanjira totarango ronya kwa ani na shandi yo banda kwega ndine rwendo ndini vandanda nawo nomarani ndasvika shuwa papasengo ipapo ndapedza ndasimdzaboko sekuru ndikugumbirawo nana akasikatika mugoma vadoti mutibatsirewo sekuru tivotisoti vanhu vadini tivaone kwani sekuru woye vanhu vakarondwa asi mabhonzo acho ari paya asi kuti tende tese nevaunganiza nemese mungamaunganiza nemese zve vamandidaidza inini ndiuye ndisenze nemi maita basa sekuru saa ndadini vandadzokera manje ndadzokera inini vandati ndakanga nobvunza kuti mutetei marinyi vandadzokera svika panowani pane sekuru mutasauro tikati ndabvunza kuti mutetei mari kadati samukosanjera kwakutanga $100 yechipirinyi i20 ndamaita basa kandimaunganizana mese mukamaunganizana ndikomupa foni nhamba kunowani kune sazindi ndikuti munditora ndemusha menyi eoni ndatira mukoma kuma ndonyeyo kani mukoma nendadobva kwazindi komangana kutinyi kuramba kuenda ung'anga ndikati mukoma ng'anga ndoramba kuenda titendo kunisa kumkusanjira kuti vanhu vakafa uno ndipo kuti makaenda kwatsasu semhuri asi makuenda kwamukochanjera makuenda mega akaramba ndiani akaramba ndiani zve uripi alright it's okay ndaizwa taura iwe inini ava ndi mai vangu ava vakafona vabva kuZimbabwe vakati tadaitsoza hambai kuHarare saka ndendega achiti inini dambudziko panyaya patashu ndakarwadziwa navabana nachangano tairara takasunga kuti munozobvisa makwangu namai angu nanhasi haana chivo tiri kuda way forward uko makatobva uku makabva uku tiri kuda way forward handiti yekuti pamakabva uku tazwa kuti makabva uku fine afterwards tiri kuti pamuda kuenda pamwe page 2 ndo pataakuda kuti muende futi page 2 tite make sure because uyu arikutaura kuti kana muda pane mabhonzo anikatizvamutaura kuti uyu akati pane mabhonzo toenda pane mabhonzo ndikurakidze mabhonzo ari apaya then todi tobva taishanda nyaya kubva ipapo handiti meaning kuti pamunorakidzwa mabhonzo ndo pachabuda nezita rekuti munhu ane chekuita nezvinhu izvi ndiani asi chandiri kutaura ndechekuti already imimi maane mhosva kana vanhu ava saka nobatwa kumberi kuti ndowane mhosva pane mazita ari kutaurwa evanhu amataura about 4-5 wasaka nobatwa kumberi kuti ndo wakaita zvinhu munhu ataura mazita iwowo ndimi mbuya muzi makataura uko mamuri kupenga because mangwana ndinoona ndaakusungiswa kuzwa akataura zvakati no handiti izvo saka whether mamakadhakwa kana kuti mamusina kudhakwa kana kuti mamakaita sei ndiri kuti isusu mabva uko fine zvapera kwamakaenda uko makatoudziwa futi kuti mbuya muri kuziva nyaya ngatiende pane chii pane mabhonzo tishande chii nyaya saka tiri kuti no apa hapana adhakuiswa hapana chii hapana ari kupenga hapana ari chii andizvo ngatiende pane munhu uyu
atirakidze zvada kudini zvada kutirakidza chokwadi chobuda pai pachena ngatisarambe tiri kutendera chokwadi chinobuda pachena honde vhari ndiri kuiziva honde vhari nyaya yeropa revanhu muri kurida maningi nzwara dzevanhu muri kuzvida maningi nezvombo zvevanhu muri kuzvida maningi tiri kuzviziva saka honde vhari hazvimbotishamisi izvozvo zviri kuitika zvinhu izvo kuti ngatigadzirisa saka panyaya yenyu mbuya agara yenyu pasi no don't worry musaswere munetsana nemazwi ba kuchinjana mazwi chiri wakauya wakandifosa kana yatongodaro chete ini hanchatodi kutoizwa handidi banyaya kuti pawe paine panonzi ari kufosa umwe munhu zvinhu munofanira kuita muri kuita sei muri kuirirana kuti ngatiche chakati ndikuti zvibude saka mukangozi mane mangotaura nyaya yekuti handichatodi kuizwa pane mashoko ati vanemuningira asi pane mashoko asara tetongo akasvika pakuzotaura kuzwaziri ane isu mhosva yatiri kupa ngekuti akati ane zvikwambo zviri kuchengetwa zvekwachisuko zvaari kuchengeta ivo tetongo saka inyaya yekuti shuozoya futi kune muzukuru wabuya arapo isusu hatina kana hembe yamukoma wangu akasakati kana kuti yabamukuruba uyo ane hembe dzaainadzo dzakainadzo chipinga uyo arapo akabvuma kwatasu kuti ndinadzo zveshu akapiwa tsvimbo anga ino futi tsvimbo arudzida dzei isu hatina kana hembe kana hwari yatina anadzo hembe dzamukoma kuti batsiro chakanaka hembe mbiri oda unogadzira chipinga inini hembe mbiri idzi sekurasika kwakaitwa ana sekuru tisingawaoni zvaitondirwadzawo sekuru avo baba vavo vakati tete sezvo mwana ari kuchipinge uyu kuna vanhu vanogona kuonawo zvakasa nezviri kunoko tadi kumbo hembe dzaana vanhu vasivaoneke avo amboni nadzo kuchipinge zvamakaita urikuzvambuya vasikavachizi nyaya yenyu pairi kunetsa munhu ari kupomerwa mhosva yekushayikwa kwevanhu ava ndimai wenyu. There is no way baba wemwana ari kushayikwa handiti wotuma sei asinotuma wakomana kuti ndai kuchipinge motsvaga neyavamwe ndai motsvaga nyaya even nyange makarorwa iko waisvikira pamba penyu vachienda wauda kuenda noti kuti imimi mutore hembe kuenda nadzo kuti hazvida kubatsira aiwa hazviiti izvozvo garai pasi right chizwai panapa nyaya yemakuita panapa ka nyaya yemakuita panapa endai pane murume arapo uyu ane zvitsukuyo muhamabhukisa apa muswe kuti munoone chiremba mobva manoona chiremba mese makakwana atoda kuziva kuti nhingi angasipo zvinhu zvida kuita tobva Disgusting.